Vanhu vakakutanga kundiudza kuti he uri mwana wenyoka, he hauna baba chichichichi vachipopota. Ndikati okay mama, hazvina kuipa. Saka manje ndaive ndine nguva yokuti ndaisvika pakupopotera mama ndichivatuka kuti imimi kana muchindiudza kuti ndiri mwana wenyoka muri kuzama kureve ndokumuro mundiratidze nyoka yacho. Because maprofita mazhinji anotondiudza kuti mukwanise kana kumisa chinonzi imba kana kudzokera kumba kwenyu kumurume wenyu hongu maenda kudzinza rekwenyu. Pasina izvozvo hapana chinobuda, zvinhu zvicharamba zvakakuomera ende zvakatosunga ende mari yachona futi handisi kana kutomboibata. Iye wakuisa nhamba dzangu. Mwana womwana wangu rugoho rwangu. Ndizvo zvataura. Oti muchasundidza zvakanaka ndofunga mwana wenyu wakavata nehama yenyu. Kutaura mai vake. Chose namai tomubudza gwara 1. Iye oti handina mari iyo yokutambisa. Ndoda kuti mai vandibudze ivo handitambisi mari. Saka isu mai havana kumbonowanikwa vakamitiswa vari pachikoro. Vakarambiwa vari pachikoro kumuchakwasha havana kumbokuinda. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Yes, atete muri sei? Magadi mukoma tiwani. Ndinofara hangu kuri seiko kuSouth Africa uko. Aiwa kuno Botswana kuri right. Oh sorry muri kuBotswana. Alright. Aiwa ndinotenda Mwari ari sei mabasa? Aiwa mabasa ari right chaizvo. Handitika. Aiwa ndinotenda. So makasununguka here kumbonditsanangudzirawo nhoroondo yenyu zvishoma timbonzwa kuti zvakamira sei? Hongu ndakasununguka. Alright, ndiudzei tinzwe zita renyu munonzani ndopatoda kutangira. Alright, inini zita rangu ndinonzi Mutando. Ndinoshandisa mutupo kana mama Dhumani asi inini ndonzi Ndoera Shumba. Alright, Mutando ndo zita renyu? Notando. Notando ani? Notando. Ndoshandisa mutupo kana mama Dhumani but inini ndonzi Ndoera Shumba. Okay. Alright, aiwa ndinotenda. So, muda kutsvaga baba here kana zvakamira sei? Yeah, ndoda kutsvaga baba vangu. Mama variko? Mama variko kuGuruve. Alright. Ndokwavakaroorwa ikoko. So, nhoroondo yenyu imimi yakamira sei? Mama vachikutsanangudzirai vanotsanangura vachiti chii? Inini ndakakura hangu ndichichengetwa nagogo. Okay. Mai vamama vangu. Saka mama vangu hangu handina mbovhera ndakagara navo. Saka ndaigara namai vamai vangu kubva ndichiri mudiki. Ndine 1 year 4 kusvika ndazokuravo. Saka mukuroorwa ndopandakazofungawo kuti ko nai gogo baba vangu vari kupi. Gogo vakandipindurawo vakati zvone aiwa mwanangu muzukuru baba vako vari kunzi vakafa. Asi ivo baba vako vainzi Tafadzwa Shumba. Vaishanda kuMataga camp. Vari muCIO. Okay. Information yavakandiudza. Ndikati mungazivawo here kwavanobva kumusha vakati nini hangu papa handingadi handingasive. Zvinotoda amai vako. Ndikati okay. Saka mama ndakambovafonera ndikavabvunza ndikati nai mama ndichikumbirawo kudi kuzivawo baba vangu kuti mungaitewo ruzivo nenhau yababa vangu. Handiti munongoziva matembere zvaanoita. Vanhu vakakutanga kundiudza kuti he uri mwana wenyoka, he hauna baba chichichichi vachipopota. Ndikati okay mama, hazvina kuipa. Saka manje ndaive ndine nguva yokuti ndaisvika pakupopotera mama ndichivatuka. Kuti imimi kana muchindiudza kuti
ndiri mwana wenyoka muri kuzama kureve ndokumura mundiratidze nyoka yacho yanoda kuziva kana iri nyoka toenda kumwena wachona tinoona pamwena wachona kune nyoka yachona nditaure nenyoka yacho zvikanzi mama vakati aiwa inini nyayika siyana nayo usaita se usandibvunze but ndakazoramba ndichingonyengetedza kusvika vazondiudza vakati no mwanangu baba vako vaishanda kumataga camp asi vainzi Tafadzwa Shumba. Saka ndobva ndaramba ndivabvunzisa nditi mama ndikuzama kutsvaga but information handitese handisi kuiwana. Vakati wadii kuzama kutsvaga bamunini but handisi kuziva kuti vanga vari bamunini here avaigara navo but vaiti vakadzidza vese kumataga ikoko kusekondari kwaChingoma. Zvikanzi handisi kuziva kuti ndibamunini here kana kuti vanga vari shamwari yababa kana kuti vanga vari muri kugarisana here kwavaita. Asi munhu iyeyo wandakadzidza naye waigara nababa vake ainzi Michael Sabao. Michael wani? Vakadzidza vese Sabao. Alright, Michael Sabao. Okay. Saka vari kuti vakadzidza naMichael Sabao vaigara nababa vangu. Okay. Ndokubva ndangoti alright ndikati saka ndotsvaga here Michael Sabao zvikanzi ndikati saka vaiti vari kubva kupi. Mama vakati kuMount Darwin asi kuti vazive kuti chief ani avaita sei avazive. Okay. Nechikoro nevillage yavaigara sikwai vaiti vaibva kupi kuMount Darwin. Ndo information yandinayo zvimwe hangu handizive. Alright, saka mama waitaura here kuti wakambogara nawo baba wenyu kutoita mukadzi nemurume? Vari kuti havana mbovhera vakagara vese. Alright. Okay. Saka gogo nhoroondo yamataura ndo yawangori nayo futi? Gogo kandi ndisingaziva hangu kana vane zvimwe wasi ndizvozvo. Alright. So mati baba wenyu wainzi yani Tafadzwa? Tafadzwa Shumba. Tafadzwa Shumba. Mati wakamboshanda pachi? Mataga Camp. Pamataga Camp engwari musi CIO. Alright. Okay. Saka imimi pane tsvagiridzo yamakamboitawo here mega muchimbotsvagawo muchida kunzwa kuti pamwe panogona kunge pane pamunoona information? Ndakatombozama kutsvagawo but information ndakaishaya. Asi ivo mama musuno pataiti zvoni muchavasangana kuHarare. Vakazotadza kuti bata vakazondisira message patori ne5 days vandisira message vakandiudza vakati mwanangu vanhu vauri kutsvaga vari kunzi vakadzokera kuMozambique. Ndikabva ndavabvunza ndikati kwaimi makanzwa nani? Zvikanzi zvoni nevamwe vanhu vandatobvunza ndikati vakavaona here baba vangu vachidzokera kuMozambique because vanhu ivavo kana imi muchitoti pane vanhu vakuudzai kureva kuti vanhu ivavo vane information vabvunzei. Mama vakati ndikabvunza kuti vaibva papi maybe kungave nehama dziripo dzakasara asi kuri kunzi iva vakadzokera kuMozambique. Ndo message yavakandiudza. Alright. Saka zvichireva ndakabvunza ndikati ndakambowa sorry pfurira yenyu mberi ndozobvunza hangu. Ndikati ndakambowa gogo vachitaura achiti kwai baba vangu vakashayika. Mune umbowo here wekuziva kuti baba vangu zvemachokwadi vakashayika? Nokuti apa nhasi makundiudza kuti baba vangu vari kunzi vakadzokera kuMozambique. Saka zvokuti baba vangu vakashayika zvaifambiswa sei? Vakati inini ipapo vakabva vangostika vangati handichazive mwanangu nokuti saingowa nemakuhwa. Okay. Saka zvichindotaura here kuti baba wenyu kumusha kwavo waibva kuMozambique? Zvakutoda mama because inini pekutanga vaive vandiudza kuti kuMount Darwin. Okay. Ipapo zvakuda gogo kana kuti mama vatsanangure ivo kuti zviri kufamba ndiyo yandinayo. Alright. Aiwa ndinotenda zvikuru. Saka so imimi muri ikoko kunhingirikini uku mati muri kuBotswana? Ndiri kuBotswana. Alright, makawanikwa? Aiwa iko zvino ndiri kushanda imba yakaparara kudhara. Imba yakaparara.
2019. Alright. Asi mimi munombofambawo here muchimbonzwa kuti kana kuti pane here zviri kukunetsai muupenyu hwenyu zviri kuita kuti mimi mukwanise kunge muchitsvaga dzinza renyu? Wangu ndinofamba because maprofita mazhinji anotondiudza kuti mukwanise kana kumisa chinonzi imba kana kudzokera kumba kwenyu kumurume wenyu hongu maenda kudzinza rekwenyu. Pasina izvozvo hapana chinobuda, zvinhu zvicharamba zvakakuomera ende zvakatosunga ende mari yachona futi handisi kana kutomboibata. Alright. Aiwa pakanaka, ndiri kukunzwa iwa tete. Aiwa hapana chakaipa, regai timbozame kufambisa information iyoyo toona kuti pane here patinonzwa kuti saka chiri kundinetsa manje ndechekuti mati tafadzwa shumba handiti? Tafadzwa shumba ndo zita rababa wenyu. Pana shumba apa ndo pari kundinetsa kuti kune here vanhu vanoshandisa mutupo sesenemu? ipapo zvakuda mama ndo angakwanisa kutsanangura nditi munoona. Saka inini kana ndichibvunza semwana ndienda kuita sekuti ndinoshusha, kunenge kuchonzi tsvaga baba vako wega, isusu siyana nesu. Saka manje kuti vandipe information chaiyo pamwe pacho ndopedzisira ndakutya ndichizama kuavoida hasha semunhu. Mai vangu kuti ndakambovatuka zvokutoreresa nenyaya yababa vangu, asi ndakatozongoona kuti kuavoida zvakawanda kusaenda kumusha because hatiwirirani nenhau yamudhara. Okay. Alright. Imi mimba menyu muri wangani? Inini kuna mama vangu tiri 4 but ini ndini first born, saka pavakazvara ini vakabva vaenda kunoroorwa kuGuruvi ndokubva vanozvara vana 2 vana 3 mani. Alright, saka imimi ndimi mega musina baba wenyu ipapo? Ndini ndega, vamwe ava vari kumashure kwangu vanogara nababa ikokoko kumba. Alright, saka makabva maramwa mukati handichadi kudzokera kumba nekuti mama wasi kuda kundiudza kuna baba vamati handichadzokeri kuZimbabwe? Zvinorwadza nekuti neno ndechishurawo kuti ndizivewo baba vangu sevamwevo handimaona. Saka zvokuti ndongogara ndichindeidza baba vevamwe vanhu kuti baba vangu ndisingavazi zvinongorwadza. Zvongoda kuti neniwo ndizivewo nyangwe ndisina hangu chokuvaitira baba vachona, asi kungoziva kuti ndobva apa kani chete. Ichokwadi. Aiwa kungozivavo chete vekwangu kuti vekwangu ndeava at least zvinosunungurawo mwoyo wangu, kwete kuti kwai vana baba vako chero vakandipera handirambi ndevana baba vangu but zvakangoma. Zvakangoma ichokwadi. Munhu anofanira kungozivawo dzinza rake. Handimaona manje. Saka mama pawaita hanzi uri mwana wenyoka, waida kumbozama kureva kuti kudii? Mashoko ekufinhura here kana kuti waida kumbozama kuti chii? Ndaive ndavatuka because vairamba kutaura. Mai havatukwi, munoita ngozi. Zvinongobhuhwavo kana vachivanza handi. Saka haiko zvino ndakatozongoona kuti kuavoida zvakawanda kugara kure navo. Ndongobvunza ndiri kure ndisingatauri mashoko akawanda because gara tiri padhuze tinomanyisana nemashoko. Alright atete. So thank you very much nekutsanangurawo kwakanaka. Tichambozama kufambisa information iyo itonzwa kuti tinokwanisa here kunzwa munhu anonzi mati tafadzwa shumba. Tafadzwa shumba. Mati kumusha kwawo waibva kupi, kwamakaudzwa namama kusiri kuMozambique? Vaiti kuMount Darwin. Kumount Darwin. Alright, tinotenda. Hawana kana kumbokuudzai kuti kana kuti wakazomboita imwe mhuri kana kuti wane umwe mwana anonzani? Hawana kutaura izvozvo? Vakati havasive. Okay. Alright, wengu ari musiyaiwo? Okay. Aiwa, ndinotenda atete. So thank you very much. Regai timbozama kufambisawo information iyoyi. Kana pachinge paine vanogona kutibatsira tinogona kumbonzwa kuti zvakamira sei, kuti tafadzwa shumba tinokwanisa here kumuona. Daiwo mama wacho manje waitaurika nawo, taigona kumbotaura nawo pamwe
tikada kutaura nawo pamwe anototaka kutotitukawo futi. Then imbotaya igogo first then pamwe zvingaite kuti mugozokwanisa kutaura namama. Alright, regai timbozama kumbofonera gogo timbonzwe kuti gogo vanotiwo chii kusaidi kwawo. Alright, maita basa. Alright, atete tinenge tichingokuudzai kuti zvakamira sei. Notenda. Mazvika. Kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira. Mazvita. Hello. Hello. Hello, gogo makadiko. Nipo makadiwo. Ndinofara kuri seko kumba. Kumba kune raiti zako. Ndinotenda gogo. So muri kutaura nemuzukuru wenyu ari kuHarare ndonzi DJ T1. Ani. DJ T1 ndapiwa namba dzenyu na Notando, uyo musikana ari kuBotswana uyo. Akambokuudzai nyaya yangu here? Aiwa ana. Alright, isisu tinobatsirawo vanhu kutsvagawo vana baba vavo kana vana mama vavo. Saka akandipa namba dzenyu zvikanzi chimbotaurai nagogo, vanogona kunge vaine imwe information yavainayo kuti tikwanise kuziva kuti baba vangu vainzi ani uye zvakambofamba sei panguva yacho. Saka handizivi kuti gogo mazivira munozviita imimi baba wake musikana uyu hanzi wainzi ani Tafadzwa Shumba. Alright, ndezvipi zvimwe zvamunoziva pamusoro pawo? Hanzi zvakambofamba sei panguva yacho? Nditsanangudzirewo tinzwe. Mukomana uyu waivasiyawo kumberengwa paMataga. Saka mai vomusikana uyu vaidzidzavo paChingoma. kuMataga ndogara vakagira nzvimbo ikoko ndobva vakanyangwa naTafadzwa. Okay. Ndobva vaita pamuviri. Akaita sokuti unoramba ndobva tamindisavo kuMataga. Iye Tafadzwa uyu. Akasvika hana kunga akatenda. Alright, mamuendesa kuMataredzi mhosva akabvuma kuti nhumbu ndeyangu. Akabvuma ndeyangu. Okay. Saka zvadaro vakabva kuti handinoona kuti wakamitisa mwana uyu ari mudiki mwana chikoro nokuti mbuya vomwana vomuzukuru wewe unotaura nemu. Vakava vari kuchikoro ndikanovatransfera kuti vachinonyorera kune chimwe chikoro. Okay. Saka vakaubatsidza zvakanaka dheti rikasangana kuti ngane zuva raakanga ataura. Saka adaro havana kugonavo kuti vadzokerane. Murume uyu wanga agara achingofarira zvavasikana sokuti mongoziva vanhu vane tasara nemari dzavo.
saka anobva ndamuindisa kune mumangarira maintenance. Akabhadhara maintenance mpaka ndawa ndanyara ndava kure kuti kufambira $30. Okay. Andimboziva kuti haiwa kwakuri kure kwandandiri. All right. Saka akava achingova pamataga haana kuchinja. Akaenda kunonzi kumuposi. Akanosvika ikoko ndopaakanovea nomwe musungwa akati wamurepa. Handimazviwa. Akauya nemwe musungwa. Ake kukembi kwake kubasa kwake. Uyu wangu hawanga agara novake kumba handiti. Saka akati ndarepewa akasungwa futi hai munomutema haagoni kurepa mwana waasunga. Akasungwa akaenda kuhwawa. Alright. Saka aenda kuhwawa. Ndopaakaonoshaikira. Iwo baba wemusikana uyu. Baba wemusikana uyu. Okay. Ini ndakangoguma kuziva kuti tafadza washaika. Saka ini semunhu wandandagara akanditakunya mumavoko make. Andambova wari nezvimwe zvakawanda handikuzivi kuita kwake kuti ndakakuinda. Asi munun'una wake vaidodzidza vose futi pachikoro ipapo pazvishava. Alright, munin'ina wake ainzi ani? Zita romunin'ina manje ndoroda kuti handirizivi, asi wainongosvika kumba mufunge bezvi zvinhu zvokuti ndinda kwakupegura ndava ne78 years kwava kupegura kwavakara. Alright. Saka musikana ndakanyatsombudza saizvezvi statement unoiwa pandabva newe nayo. Ndiri kukunzwa manyatsa kutaura zvakanaka. Ndikati ini kuna baba vaaishanda navo. Shamwari yake yapamwe uchiti nhema. Inda kwaari ndikamufonera baba vaya. Wakati ngaabuye ndikati vanenda naye kuhwawa ini date rokuti wakaufa rini kuhwawa nokuti wakafira kuhwawa kugera. Okay. Saka kuti ini ndozvitsvaga akangogara akadaro. Saka pandakahotaura izvo tikamurayira zvakanaka chero mai vake vakamudza saizvozvo. Saka iye zvino ndomuhondisendera meseji akuzvara kuzvikonera zvakadi. Kwai baba vangu ndine mutupo mutatu ndikati ini kubva pamutswa hwangu kusvika pa78 ndoziva bambo vako vakandonditakura nemota musi waakapona kumusume. Hazvanzi yangu ikadopenga ichiti munotenda kutakurwa nebeziri rakaramba mimba pane roda mwana. Saka kuti ndichichinja nditi ndoziva vamwe ini hangu handizi kuti iyewo vawana pai mwana wangu iyeye. Alright. Saka iye ari kuti mimi baba wamuri kuwaudza wamuri kumuudza hawasiriwo. Unoti havasivo. Kuda vaprofita vamazuva ano vanombudza zvenhema zvino mai vake vavari mwana muduku vachiita form 4. Okay, mai wacho wakaita nhumbu yake waine makore mangani? Vava namakore mangani, handiva vachiita form 4 kubvira pagrade 1, handifa kusina makresi. Saka vakamita form 4 vakadonyora vane mimba yake. Vakanomupona iye ndozva kuti vakamupona musi wa21 nokuti ndini ndakamurera mwana uyu semwana waravwa nababa. Okay. Ndinotenda gogo, ndikukunzwai. Saka ini kushungurudza kwoita ndosha kuti muzukuru wangu warohwa nekuda kwavana woti kwai vaprofita vanondiudza kuti hausiwo mutupo wake. Saka iniwo ndonyatsoziva mwanangu nomunhu wandakaendisa kumatare nyangwe tikaenda kumusha kwedu nyangwe tikaenda kumaofisi kumberengwa zvinonge zvirimo. Saka iye kaoti ndizvichinje woti asi munoramba mwana wenyu wakavata nehama yenyu. Munomuwa. Iye ndiye aidaro here mwana hanzi mwana wenyu akarara nehama yenyu? Iye wavuyisa nhamba dzangu. Mwana womwana wangu orugokwe gwangu. Ndizvo zvataura. Woti muchasundikidza zvakanaka ndofunga mwana wenyu wakavata nehama yenyu. Kutaura mai vake.
ine hangu nemhaka yekuti samai handina kuda kuti mwana uyu avengane namai vake kusvika pakadzika. Chose namai tomuvudza gwara 1 iye kuti ine handina mari iyo yokutambisa, ndoda kuti mai vandivudze ivo handitambisi mari. Saka isu mai havana kumbonowanikwa, vakamitiswa vari pachikoro, vakarambiwa vari pachikoro, kumucha kwacho havana kumbokuinda. Alright. Saka senemu yekuti tafadzwa shumba imama, shumba ndo senemu here kana kuti mutupo? Mutupo ndini ndakuti ndo zvakanyoresewa naiye kuchipatara pamusume, yangwe kadhi rake ndinaro. Alright. Asi imimi maiziwa here imwe senemu yake yababa awa kuti ichi isiri shumba? Ndo yaitova senemu yacho? Handi vanoti shumba voti maidza kana kuti kutemenda, handizivi mutupo, handizvinosiyana kudaidza. Maita shoko, maita makudo, maita mudhanavana, handino asi ndiri chii? Ndiri shoko. Ndizvozvo. Saka iye oti ndava pachiva namaidza. Saka ini ndingagonawo kuzvipatanura zvokumusha kwavo kumakorekore kwendisingazivi. Zvizobude. Saka paakadaro mwanangu handina kumushandura. Ndina vana vake zviva ndakarera pano. Iye ndofunga ndiye unotova nomweya wourombe. Okay. Nekuti vana vake umwe izvezvi waita form 4 wakavasiya umwe vari kupuraimari. Haatovazivi. Koi iyapo achidaro une chana chake chachiita form 1 chikomana chendinacho pano. Iyazvi ndinacho pano ndikakupa ifoni. Tikati toda mari, ndikati mwanangu ndakwegura. Pane imba yendodavo kuvaka. Saka chindibetserawo pamari. Vanhu munondiudza kuti nditange kubetsera mwana wechikoro, takaimandibudza kwakaenda bambo vangu. Une iwavo reason. Ndo zvaanotaura? Ndo zvaanotaura. Mai vake vakati ivo, vuya ndikuindise kuna vamwe vaprofite sezvo uchida vaprofite. Vachakupa adhiresi yokumusha kwako, nokuti iniwo handina kukuinda. Asi vachakupa ivavo. Iye unoti hana mari yake yekutambisa, tofanirwa kuti isu timupe mari timusenga. Tichimutsvagira kuti baba vake varipi, katisina kuvatsvaga zvorazvati wakavata nehama yangu ini. Uri wevo unga wasei? Ichokwadi. Pamwe pacho mama anenge ari mashoko ekutsamwawo semwana, munopota muchimuregererawo kugumbukawo kwaanenge aita. Ena atimbomutsamwi, tongosiya zvakadaro. Mwana wake handindinavo pano. Vanongodzidza vachidya, hazi kuti vanozve. Ndakati kuda wakapindwa nebhosoni akashava mari ongoda kunesane. Wakatitumira $20 last month, pai ndodla inokuti makandirera. Nekuti iye ndakamurera kubva ari mudumbu achibuda kusvikira akura vazimhandara zvava vana vake. Okay. Saka ndoshawa kuti ndichingomudza chinhu chimwe chondoziva. Ndichimudza kuti ndakuna nhingi nanhingi, vachakuudza izvezvo ndota ndozotoziva apa. Alright. Saka kwamai waudza uku kuti enda ikokoko wachiriko here wanawo? Kamba inofa. Aiwa, mazita awo? Hai, uya umwe unova ndiye waiva ari friend yake chaiye, wakashaika. Ndisingazivi kuti mukadzi wake unganga achizvizivavo nokuti savanhu vaiwirirana. Alright. Zita rake ainzani munhu muchiri kurirangarira? Hai, zita rokubereka handirizivi, asi ndikava nemari ndikangofona ndimainini vangu, wakawana mainini vangu mwana weyazvanzi yamai vangu. Alright. Saka mune nhamba dzaani dzekuti munogona kufonera kuti munzwe kuti wachiriko here? Hai, murume wake chaiye wandaiti inda kuna nhingi unouya andokuudza makoni. Wanga achiziva kwamakoni, taingozva kuti pamakoni. Okay. Ndikati makoni ndikamufonera akati ngaabuye vatete. Alright. Saka kutaura kuti makoni uyo enga ine information yekuziva kuti baba wake waibva kupi, zvakafamba sei, zvikaita sei? Vaizivana nokuti hati vamwe vava vari makomureti ari muoho, ari muCIO, vachiwirirana zvakate norurimi kwenguva yakareba. Saka makoni uyo ari kupi izvozvo? Makoni wakafira pamberengwa, asi mukadzi wake uriko. Alright. Makoni akafira pamberengwa ipapo? Wakadofa ake vava kumapurasi kumberengwa. Alright. Asi vana vake nomudzimai wake, handinokuda kuti mudzimai wake mwana weyazvanzi yamai vangu. Alright. Saka kune here mama vamwe, inini zvenenge ndichifunga mama kagogoimi, ndaifunga kuti dai zvenge kuti zvekuti baba wake wakashaika zvisina dambudziko, dai anga akwanisa kuziva dzinza rake
kumusha kwababa wake. Ameno ndinokuti atizive mwanangu andindozvandakamudza kuti ukabva ukasvika pamataga paakasungidza ari achienda kunhingi kuhawa information hauishayi pamaofisi hapashayi kuinformation. Okay. changwe kuhawa kwacho haishayi futi information nyangwe vamwe vaivati vanodaro saka iye unoti haana mari yokutambisa. Oye anoti handina mari yekutambisa. Kutambisa chinotsvaka munhu unozikamwa navanhu. Zvinotamudza kuti toda information mpaka unosvika paguva rabambo vako nokuti munhu wakapfirapo toziva wakabva ari pabasa potinoziva ungagokona kuzikamwa zita rake. Alright, ichokwadi. Saka tingaite sei mama kuti tinogona here kubata iwo wamuri kutaura wamudzimai wamoyo wamakoni ava? Mukadzi wamakoni panzepo kuti ndikava nemari ndofonera munin'ina wangu rugoko gwamai vangu ndiye unogona kunokuti ndiri kugokwe avo vanhu vendinotaura vari kumberengwa. Alright. Saka mari mufoni mangu hamuna ndainofonera munun'una wangu nokuti wakamboibuyisavo nyaya iyoyo ndikamurongera sezvondoita akati zvakanaka sisi handi munhu iti akangomuwa kuti ndiye wakasumbisiwa yangwe tatiri vaduku kusaka notanzo unoda chinyi ndikati ndozvazviri handiziviwo kuti imwisa masa mbuya vake vaduku kuda mungamutsanga vakati tongofamba zvotoenda kumaofisi. Okay. Saka handizi kuti munun'ina wangu iye kanda ndine mari ndaimufonera unogona kutipa nhamba dzaivavo. Because chakakosha mama ndechekuti akaziva dzinza rake isisu ngatichiitei kuti dai zvaikwanisika tabatsiranaka tiite kuti musikana uyu azive dzinza rake chero baba wake wakashayika pati ngatichingobatsiranei kuti ngaazive dzinza rake kudzinza ikoko kuna baba mukuru kune vanin'ina meno ikoko chero watinenge tawaona ikoko. Ndozvati nyange nesu ndopetiri kuti handinootiti mai vokumbereka chete vanhu tine takaita mawanhwani vari kuguruve ndokwavakarovogwa handiti. Vakanga vati ngaavuye vamupe adresi vamupe umwe munhu handimozva kuti varipo vanhu vanoprofita mazuva ano kukumudza adresi yekumusha kwangu nemazita. Vakati wavuya ndikupe iniwo ndandiri mwana wechikoro handambokusvika handikuzivi. Okay. Hani mazviona. Saka ipapa futi iye unoti isu katida kuti azive zvose izvozvo toti isu tinonodavo kuti uzive uite chokwadi handiti. Ewoti isu ngatimutsvagire mari tibitise zvose izvozvo. Alright. Aiwa ndikukunzwa aiwa tinofanira kuti tibatsirane kuti tisvike ipapo. Saka ava mudzimai vamakoni ava wane information ipi yawainayo wanoziva chii? Vanadini? Wanoziva chii pamusoro penyaya iyi? Handi murume wavo mukomana uyu waisvika kumba kwavo. Vati vangamudavo neni hafu nokuziva nokuti vavachiwirirana makoni zvokuremesa. Saka kutaura kuti zvichida mai makoni iwawawa vanogona kutibatsirawo neimwe information yekuziva kana kumusha kwavo chaiko chaiko. Ndingakuvaiti unobvepi ina handisivi nokuti ivo ndaitovavenga chiti mainini vanowirirana murume wavo unowirirana munhu waramba mwana wangu handi mazvivona. Asi kava information kava naye vanotoiziva ndikakumbirira kuna vana vavo vasikana uripo munobesanda kuchegutu chifoni changu chandaiva nacho chewhatsapp zita rake rakabhara zima ndandina manhamba dzavo. Okay. Ndisingambotamburi ndaimokumbirawo kuti iye momudza kuti ngaandidzisiremo kachizvigona. Alright gogo, saka zvandakuita ipapapa ndikawana mari ndichakuisiraiwo mufoni kuye airtime kuitira kuti mufonere mai makoni awo zvichida pamwe vanogona kutipawo imwe information. Ndinogona kufonera vanhu vose mudungwe nokuti handi ndokotozvagwa vanhu vokwedu vomumusha medu futi. Alright gogo, saka pakanaka ipapo ndichakuisirai airtime then mowafonera mondiudza information kuti mawana zvipi. Isisu ngatichingobatsiranei kuti tisiye musikana uyu awana dzinza rake. Inesuwo tinozvida nokuti tatukwa tatambura. Aiwa ndinotenda gogo, saka
ndichakufonerai aiwa ndinotenda neinformation yamatipa manyatsa kutsanangura zvakanaka chaizvo. Zvakanaka zvondozivavo. Ichokwadi. Aiwa ndinotenda gogo, saka namba dzenyu ndanadzo, tinoramba tichitaura, ndichakuisirai airtime motifonererawo kune vanhu ivavo. Kungodisange ndataura navo ndozvandakagona zvefoni yangu ndakwegura. Izvo ndakazvigona. Makadzidziswa naniko foni nai gogo? Kubvira iye ari muduku sekuru vake ndakadzidza stand 3 iniri yakare. Ndakazvagwa 1948 musi wa 10 October. Okay. Ndikadzidza standard handiti. Saka hairuzivo rwokubaya-baya zvinhu ndoziva. But apa voice renyu muri kutotaura ngemusikana chayeka imi gogo? Handiri musikana nokuti ndinodza ndiguta, vamwe vazukuru vanondichengeta, iye ndiye unongoita mudziriziri chimchengetera vake. Vazukuru vanondichengeta, ukasvika kogara onyenga chikwetika ukati ide pagrupu navamwe vavatutuka idai unongova munhu unongoita sokuti kudava kumusha kwapinde vanga mugazi. Aiwa, ngatingotsvagei isisi wedzinza rake. Iye akangopinda mune wedzinza rake zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka gogo. Ndizvozvo. Aiwa. Paitutikanyakuna wakafa unoinda wondoona rinda rake kunorambidzwa kuti takakuba kuno. Aiwa, zvirambidzwe. Plus iwo handiti iye wachona engaita imwe mhuri here. Finish. Adi? Engaita imwe mhuri here iye murume. Okay, vainzwa kanyaya yacho ndigogo watinge tiri kukurukura nawo, saka zvinogona kufamba zvakanaka, saka zvinongoda chete kungoti zvinhu zvacho zvinge zvichidini zvichitongoitwa zvenharo, tichingoenda takadaro. Gogo wanyatsotsanankudza zvakanaka semaziwiro avanozviita. Ameno mhuri yeZimbabwe ndimi muri kunzwa, munotipawo pfungwa dzenyu kuti kana pachinge paita sei izvozvi toita sei, matanho api atingakwanise kutora. Asi semaonero andiri kuzviita, zvakakosha kuti tinge tichitaura nagogo, towaisira airtime, wofonera vanhu ivavo mbichana kusvika tasvika patiri kuda kusvika. So thank you very much mhuri yeZimbabwe, tiri kukutendai nekuramba muinesu muchitibatsira pachirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Tiri pano paTeachCatch MTV. Thank you very much. Ngatipfurirei mberi nekubatsira mhuri yeZimbabwe, nekubatsira avo vasiri kuziva madzinza avo kuti wengu vachiziva dzinza rekwavo mazvita. Right, mhuri yeZimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwamuri zita, ndinonzi DJ T1. Atiri pano paTeachCatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka thank you very much mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu vacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita.